How did you end up being an armed robber? Okay, so like I was saying kuchikoro kandaidzidza, I've always been a person wekuti handitambe nevasikana. I don't know why. So pandakatanga kudzidza kulanga ndaitamba neboys. So I can say my best friend at that time kumba kwavo vanga vari gang leaders. Okay. Zveku SA zvema 28 and everything. Yeah. But I just thank God kuti I never really got deep into. So maybe before I kumberi parties South Africa zvema 28, someone might not understand what zvema 28 ndozvechi. Maybe you can just tell us, shed more light on that one as well. Okay, it's like gangsterism is like a cult. It's like a church, honestly. That's one of the main reasons why ndakaregedza kuenda kuchurch. Okay. Because they have strict rules, you know, like zvokuti hatifana kuwirirana naningi muchirwa hondo dzakaitika musati matombozvarwa dzisinei nemi. So it's more like a cult. And once you get in, it's hard to get out. Exactly. Okay, proceed. Yeah. So ndokandakasangana nema-armed robbers. So sekuru we-best friend yangu vaindifarira because I was intelligent. Okay. So inini mazirana ndikaita nematsotsi anga ari ekuti pane nyaya yakaitika ikoko. So you know like kana une munhu unoba naye kana kuti unoita mazheti naye akasungwa wani wacho, it means mumwe wake ofuti ari kutsvaga, saka ukwanise kunoona mumwe wako. So vaindituma nosangana nemaloya kunoita seku. That's how I met I met these people. Yeah. Exactly. So I was getting a lot of money from that. But you know, once you how were you making money? I was making money pakuma-e-runs andaiita iwayo. Pamwe ndaiwedzeredzawo mari ndichiita senje because these people were on the run, remember. Yeah. They'd gone to Eastern Cape kumamisha. So vainditumira mari.